Welcome to TFA Files TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Vanelson Chamisa vari kudedzera kuti ivo vari kuda kupa SADC deadline yekuti taure nezvenyaya yema-elections atakabiridzirwa. Otherwise toda kutora action tikonzerese muZimbabwe. Vati 2018 vakabiridzirwa, 2023 vakabiridzirwa, saka chikonzero chekuti vaende kuna 2028 hapana. Tinotofanira kuti tikonzerese. Nemachechi, kutaura nematrade unions, kutaura nemapato ematongerwo enyika akasiyana siyana, nemabhizinesi, madzimai, vatungamiriri vemunharaunda dzakasiyana siyana, madzishe nemadzimai, kuti tionesane kuti nyika ingagadzirwa sei uye tingafambisa nyika yedu zvakaita sei. Chokwadi ndechekuti sarudzo idzi hadzina kubuda zvakanaka. Takanyorera SADC, vakatipindura, vakati nyaya yedu vanayo iri mugango, iri mudariro, asi tikuona kuti nguva yekuramba ichifamba. Chatakatarisana nacho ndechekutoda kuti nyaya iyi igadzirwe nekurumidza nechimbi chimwe. Vamwe vanogona kuti taakumirira here 2028 bodo 2028 hakuna. Hatisi kuzoita zvedzimwe sarudzo dzisina kunge tagadzirisa sarudzo dzakapfuura. Unoziva kuti pose ari rwechipiri panoita dambudziko. 2018 akauya, 2023 taona wadzokazve maitiro ake. Ndinotoda kudzidzisana kuti hazvinzarwo nyika inofanira kufamba nesarudzo dziri pachena. Hatingaiti chiseko chepasi rose nematambudziko atinawo. Saka ndanichiudza nyika uye ndikuudza nyika kuti panyaya yekuSADC tamirira kuti vachitipa kuti vanozviona sei, sezvo takavanyorera kuti nyaya yedu inoda kuti igadziriswe. Kana vatipindura sevanhu tisu tine kodzero munyika muno, Mwari vedu vachiri vari mubatsiri wokugadzirisa nyika yedu. Saka takatarisa chinhu ichi. Shoko randandichipa kunyika nderekuti taita zvose zvinofanira kuitwa, kutaura nemadzishe, kutaura nemasapo, kutaura nevematongerwo enyika, kusanganisira Mnangagwa. I'm sure mazvinzwirwa mega zvataurwa naPeople's President Nelson Chamisa, asi vamwe vanhu vari kuti aiwa vaChamisa hapana chamungaita apa panze pekuti tipinde mumastreet tirwe hondo. Saka imimi tokuzivai makatidzika membichana mune muchitaura zvemabvhesi, saka hapana kwatinoenda, hatimbofi takabudirira. Imi chingotaura kuti tipinde.